chirongwa chenyu chatiri kutasa Chindini neChiramwa hazvitibate zvakanaka, hazvivake upenyu, nokuti upenyu hunobva pamunhu uchitaramukira kwese, kukereke, kunyika, kumatongerwo enyika, kuzvikoro, kumabasa. Mukamutarira vakuru vedu vanoti gavi rakanaka rinobva kumasuriro. Paumire ipapo mhuri yako uri kuimisa zvakanaka here? Nekuti dzimwe nguva unoverengesa zvisimo mumhuri, nekuti iwe une uipi hwako, une Chindini chako, une Chiramwa chako. Ndakumbouya kwamuri baba Chinoda, munoda kuti kudini mukupera? Takupedzisa vadikani ndambonzwa zvemhepo dzasisimuka. Varumbi pavakauya muno muAfrica vakaona chingokonana nekuda kwemhepo zvisingabatiki, zvisiri mumatextbook, zvisina kunyorwa. Ndo pavakazoisa mutemo wokunzi Witchcraft Suppression Act uya. Vaitira kuti muri kungokonana nezvinhu zvitokotoko. Vazhinji munoti pane mhepo, izvo huri usimbe hwenyu kunokurunga masusu achibva, imoti kwai mhepo. Handiti? Pakupedzisira vadikani zvinochinya chiriko zvinotochidii zvakanaka kurongeka. Vana vadoko, vakuru, vafundisi, mapolitician edu, vanhu ngavarongeke. Kurongeka sehuni pabakwa ravahosi. Zvinowanikwa chete mubhureni mako kungorongeka. Ndosaka vanhu vozoimba zvakanaka kurongeka, zvakanaka kurongeka, zvakanaka kurongeka. Handimavona. Tinokutendai vachinoda. Tinowanzozwa isu vechidiki tinowanzozwa pakukura kwedu kuti vana amai ndo vanonyanya kuramwa. Asi tinobhotaura ipapo sevechikomana nekuti hanzi zvinobva kuvarume. Kazhinji zhinji vana amai vakakurawo vachinzwawo futi kuti varume vanonetsa. Saka kazhinji vanotarisirwa kuteererwa kana tichikurukura baba naamai. Amai vanoremekedza kuteererwa kwavo kazhinji kacho. Saka baba manje takuya panyaya yeChindini, baba vakava neChindini kureva kuti mai kana vakada kumbotaura pfungwa dzavo vateererwe. Pamuchadzoka makuda kutaura dzimwe ndinoramwa hangu ndobva nekuti hamusinditeerere pandinotaura. Saka kuteererana kunokosha kana tichikurukura. Mashoko makukutu ngazvirege kufambiswa, fanike zviye mutambo wevana wokumhanya wokuti mwakapihwa chimuti womhanya, nekuti kana munoroorwa vanhu munonzwa zvichiramba zvichingodzokoronza ai tangai zvenyu mabvisa zvaamai, nekuti amai vakaramwa zvinotinetsa. Amai havamboramwa, mai ngavanzwise kuti mukwasha munhu anoshaya. Baba, vana baba, vanoita kasi vakuita kunge ndo vanonzwisisa. Kana muchida kuchata zvamai tangai mapedza. Zvinozonetsa, vanozopfuka, vanozoita sei? Ngatibvei pazvinhu zvisina basa. Ndouya kwamuri. Hadzi Chiramwa chinouraya nyika, chinouraya musha, chinouraya iwewe sedunga munhu, nekuti hakuna chakanaka chaunoburitsa kuburikidza nekuramwa. Saka vakuru vakaisa tsumo yandambotauraya kuti kuramwira gudo munda unotoparara. Saka iwe ukave neChiramwa hakuna chauri kuvaka, watouraya. Mashoko akanaka arutaurwa naambuya. Chimbozvibvunza kana wanga uchimboramwa, uchimboda kungoteererwa iwewe. Mati mamboona here kuti kana kuti muchikakavadzana muchitaura, mumwe anenge achiti chimbomiraika, inzwaika. Aiwa kachinzwawo kavamwe zvavari kutauraka. Kondimanika imongoti ichinzwaika. Aiwa katokunzwaiwo mondinzwawoka. Tichifambidzana takadaro. Ndoya pamuri. Maita zvakanaka Mai Chisamba. Ndozadogareita. Zvinhu zvitatu zvatati Chiramwa, Chindini neChinya zvinozopedzisira zvaumba uroyi. Nemhaka yendichitaura kudai, ndinopa muenzaniso wekuti mukoma vane mari, munin'ina haana mari. Mai vafa, pauda kutsvagwa dombo rekuisira paimba yamai, munin'ina anouya nepfungwa yekuti mukoma ngatiise dombo paimba yamai. Mukoma vanoti imbomira tozozviita next year. Munin'ina otsvaga mari, mukoma anenge ati mari handina. Munin'ina otsvaga mari, otenga dombo riya. Oti mukoma ndatsvaga dombo, ngativake imba yamai. Onzi imbodzorera mari kuvanhu vakagadzira dombo. Tozodi neChindini chiya chekuti pfungwa yavo yana ndini ndaifanira kudi kunga ndaiburisa. Munin'ina ona kuti hazviiti kuti ndidzorere vanhu mari, ndoda kuenda mberi neprogram. Oisa dombo riya iwe haupo, waramwa futi manje. Ndo zvinozokonzera kuti unotsvaga uroyi kuti ko munin'ina akuita izvi ndisipo sei. Mashoko akanaka, mashoko makukutu. Kana vari mai venyu, kana vari baba venyu, havasi amai vemwana mumwe chete. Saka kubhidhauka kwemunhu mumwe chete hakufaniri kukukanganisai.
tauriranai pamwe chete, nekuti zvinhu zvikagadzirwawo nenguva zvakanaka. Munoziva tikazvigadzira nenguva kana Mwari varopafadza tikawana ningi, vanhu vari kufa mazuva ano nhai. Munotanga muchida kugadzira riri dombo rimwe chete, asi muzopedzisira motoona pari kuvhurwa matombo 5 nekuti makaregedza zvinhu nenguva. Pari pakurambirana, asi kana pari pakushaya hazvinai mhosva. Chisikana chechidikicho mukugarisana mudzimba umu kaumu, vechidiki tiri kuramba kutsiurwa kunzi apa ndashaisha, kuti usadaro unoramba kugamuchira. Padaudzwa nemunhu mukuru, nekuti munhu mukuru ndiye anoziva akuudza kuti usadaro, isusu toramba kugamuchira. Manje tisakadaro taramwa, tiri kukanganisira vana vedu nevazukuru vambuya. Pada ndiri muroora ndaramba kutambira zvataurwa naamweni, ndakukanganisira vazukuru vambuya, ndakutokata connection yaambuya nevazukuru kuti musasataura zvachose. I think kuti tikadzidza kuti ini ndiri mudiki uyu mukuru, mumba mudanga hamungaiti machonge mairi Mai Chisamba. Mashoko makuku tautaurwa nemwana nhai. Asi chandinoda kuti ndizive pakutaura ndepekuti udiki kana ukuru munhu wese ane donzo rake. Imimi muri vadiki munogona kutotibatsira. Mumwe munhu vamwe vanongokura kuzera, musati mambonzwa vamwe vanotonzi kana matosvika paine vana zviri bheta, baba vacho vanenge pwere, amai vacho vanenge pwere, kukura chete miri. Saka isusu tiri kuti munhu anogona chaanogona ngatibatsiranei. Asi kana muri vadiki ngazviitwe netsika, kwete kuti hamusi kuziva zvazodai. Tikataurirana netsika tichiumbana zvakanaka, asi zera harisi riro kugona. Ndouya pamuri Ngwasha. Maita basa Mai Chisamba. Ini ndoona sekunge nyaya yekuramwa iyi inototangira vanhu vachiri vadiki. Saka tinoti isusu vabereki tinofanira kudzidzisa vana vedu chakanaka nechakaipa vachikura, nekuti tumwe tuvana tinototanga turi tudiki, vabereki uchinyatsoona kuti behavior kuti mwana uyu ane kahunhu kasiriko. Asi tikavarovedzera vachiri vadiki, tichivadzidzisa zvinhu zvakanaka, vana ivava vanokura zvakanaka. Mashoko makuku tari kutaurwa nababa. Musakaregerere kamoto kamberevere ndo kanopisa matanda ari kumberi. Ndouya pamuri. Ini ndoda kutaura pamusoro pekuti Chiramwa ichi ndoda kudzoka pane vambotaura kuti ngaasiwe akadaro. Ndoda kutaura kuti Chiramwa ichi chakutozogadzira hosha mukati matiri, nokuti iwe ukaramba uine Chiramwa chichagadzira chinonzi chigumbu. Chigumbu ichocho chichakudya inove bitanisiya yakugadzira chirwere cheBP. Unofuma wakati kunguma usina kutaura zviri kukunetsa. Zviri nani kuti utotaura tisagadzire hosha mukati matiri. Mashoko makukutu. Asi ngatiregei kurasika tichizofunga kuti vanhu vese vane BP pane chavakatsamwa. Zvinouya nenzira dzakasiyana siyana. Dzimwe nguva kudya kusiririko, dzimwe nguva zvakadini, asi dzimwe nguva kutsamwa ikoko kunowedzera, asi zvirwere zvakasiyana siyana. Ndomboya pauri muroora wechidiki. Ini ndangoti munhu wese pane paanodiwa. Iwe usazviti zvauri mbuya, unekwa utoriwo muzukuru iko uri mbuya iyeye. Saka ziva kuti iwe ukada ukanzi chino vatitei mbuya, ziva kuti mangwana unekwa uchida kuendawo futi. Saka isi hatingoremekedza angave mwana mudiki angave munhu mukuru, asi ziva kuti munhu wese ane paanodiwa. Ndizvozvo mashoko makukutu. Tiri kuti munhu wese ane donzo rake. Hamusati mamboona zvimwe muchitadza kana zviri kuuya mazuva ano izvozvo zvatingati zvoumhizha, inganzi pachirungu technology, kuti mese nehungwanda hwenyu hwezvinhu zvenyu zvamakatenga mune makamirira kamwana kari mugrade 6 kuti akamirira Peter kuti azotibatidzira. Handiti izvozvo zvinoda kuti tinodanana. Amwe nenda kungotora kwamuri chete vataenda. Regaiwo ndingoti chinonzi munhu hunhu, kunyanya kuvana vadiki, kutsiurika kuya kwataurwa. Mumba chaimo ndiri mai ndikatsiura mwana wangu anogona kuti I'm moving out otoenda nemabhegi nekuti haadi kutsiurwa. Saka mwana kana asingadi kutsiurwa angadzidzisike sei? Achiramba ini mai angateerere mumwe munhu ari kunze. Saka tirungoti vana mai vana baba ngatitsiurikei tigamuchire kana tatadza. Mashoko makukutu ari kutaurwa namai mukupera kwechirongwa. Vadikani vanga vachitandadzana nesu, maiona sei nyaya iyoyi yekungoti ndakudai, maiona sei, makasununga kutiridzira kana kutinyorera. Kune mhando dzakasiyana siyana yapiwa pano, mienzaniso chete. Tinoziva kuti pada ikoko imimi mune mienzaniso inopfuura iyoyi, asi ngatibatanei semhuri, seshamwari, sevavakidzani, sevanhu vanoshanda nese. Mwoyo wegodo. Munhu akazvivenga anovenga vamwe, munhu anozvitsondora anotsondora vamwe. Uturu
unobuda kwauri. Saka hwako uturu kana kuti runako rwako ngaruende ruyerere kune vamwe. Munoziva kana tiita zvinoendeka zvikuru sei tiri Mai Chisamba Show, chiringazuva chinobva chakwikwidzana nesu. Ndine urombo chiringazuva chiye chabva chatsvuka chikakwata. Asi regai nditore mukana uno wekukutendai mese muri pano, vadzidzi vedu vekuyunivhesiti vauya vakamirira makambani, vauya vakamirira masangano akasiyana siyana. Regai nditende vadare vedu varova chirongwa zvine unyanzvi. Regai titi kuna baba chinoda tinokutendai. Nelson maita basa, mbuya tinokutendai. Kuvepo hwenyu unokoshesa chirongwa nhai. Zvakadii kusangana zvakare. Svondo rinouya panguva imwe cheteyo. Ndini wenyu Dr. Rebecca Chisamba.